Handina kubasa kwandiri kuwana basa ini. Aiyo, muri kufamba muri kuya munotsopinda muindustry. Aiwa. Maindustry akawanda muno. Baba. Chero kana light industry kunovezwa vezwa muno hamushewo pamunobata. Ndatoenda kuma kwese handina kuenda kuenda kutotoenda kumwe kuma light kutore masola. Atoshanda iko kuma light industry yemasola. Handiti? Kana Aiwa, sikuwana malight basa. industry ndikurai epano emulocation Aiwa, muno. ndichinje zita. Kunovezwa ma- Ndichinje zita. Ndichinje Kuzita zita. rinode. Pese pandiri kumwena svika chinzi no job. Pese pandiri no job, no job. Aiwa, ndidaidzire zita riri nani. Asara kundondora kuchinja. Saka muri zita roshaisa basa. Ah, ndori tondichaisa basa iroro. Because ka aiwa, aiwa. Ndichinje zita. Saka kuchinjwa zita nhasi munhu anene akubuda ndebvu. Ayo, ah, ndebva se ndebva sezopinza basa baba. Pandiri kupinda kwavari no job, no job. Ah. Chero kanoka pagedhe pa pa- pakatonzi pane basa ka. Vanototi no job ipapo. Chero kuma security guard chaiko kufudza mbwa chaiko kutonzi no job. Unoiti no job unoita hapana basa. Munotsvaka pasina Aiwa, kunzi no ndichinje job. zita chero kutonditi airplane zvitori nani. Eh, Saka kuti problem iri pazita. iri pazita. Kuti Aiwa, zvina anotonipa zita ritori nani. saka izvo zvamunonzi job saka ndo job riri kutaurwa. Varitonzi no job ipapo apo. Kurati handitodi kuonekwa pano. Aiwa, havasi kutaura imimi. No zvorevei. Chero job No vari kuona- zvorevei. Aiwa. No zvorevei. Ayo no zvorevei. No zviri kunzi hapadiwe hapana. Chii? Basa. Ndonzani ini? Job ka. Saka pano pari kunzi no chi. Job. Saka aiwa aiwa mukoma ndichinje zita. Aiwa, Ah, vanenge ndichinje vachiti hapana basa kutoti havati. Aiwa. Saka kuti maenda. Vazoisire zita rangu. Vazoisire vazati no vadii kuti no sipiwe. Vadii kuti no vadii kuti no sipiwe. Kana kuti no John. Eh eh vadii no no Aiwa. job sei sei vananga zita rangu. Zita rako rinorati basa. Aiwa. Saka ndichinje hazviri ku havasi kureva saka vanhu vasingazive kuti uyu handiye job. Aiwa tisapinze pano. ndichinje zita. Vanenge unozati vanhu vanonyumwa. Vanhu vanoenda ngozi ipapo vanenge vachizoziva kuti job haana basa. Uyu job wekwamoyo ari kushanda. Asi kutsvaka basa, haana kutsvaka basa akaita zvokutorwa. Ah, asi ndi job ka. Aiwa. Saka ana job havadiwe. Aiwa, majob asi kudiwa. Unosvika kuti unosvika unonzani? Unonzi job. Unonzi no Unonzani job. no job. Kana uzwa ndiri kutsvakawo basa. Eh. Usati wati alright. Hapana pana kambosvika ndikati hapana pana kamboti I'm searching job. Eh, Ndakatsvaka ndiri kutsvakawo basa. eh. Iwe no job. Wobva wati no job, wadii kutaura nechiona kuti hapana basa. Ichiti ndoda basa, chirega kuti job iwe, chiti ndoda basa. Vanongotaura futi no job. Because vanondiziva. Handichabudisa Aiwa. chitupa here. Ndopanenge ashanda pabasa Asi haisiro nyaya yacho man. Aiwa. Havanenge vasiri kureva, vari kureva kuti Handichinje. panenge pasina basa. Ndichinje Iri kutsvagai pasina kunzi ndimukoma job. wangu Tsvagai chaiye pasina kunyorwa kunzi job. ndimukoma wangu andotovimba chaiye anotokwanisa chitupa chokwanisa Saka kundondichisa. saka muri kureva kuti mukapinda mubhazi bamunini mukaona pakanzi marara panze, munhu anonzi marara haachapinde mubhazi. Hakuna munhu anonzi marara. Vanotoziva kuti Ah, vanenge vachitozi vanenge Matsai hanzi marara. vanhu vaye zvavanoita mai vanotoziva kuti ukanorara kumbare it's obvious unorara mubhazi. Aiwa ka. Kuvakati ndo ndikuti kuona mubhazi makanzi marara Ukaona panze. watoona pakanzi marara panze kurati marara pai Marara panze. Marara panze. Eh, marara panze. Hayo mukoma ndikuya ndikuya chitatu. Mai Murewa yamunzwe. Ndikuya chitatu. No job. Ndikuya nechitatu. Kuchinja.